vacho mbumuriko here daira muri kuchikurubi kupangi uriko here daira uri kuchikurubi ya vada tongosimbisawo zvangu makomredzi angu ana komredzi chombo kuti haumana mbotogeza makaroma sipo mawana enyu atotanga andidika isusu 10 mita ya makarova yaya tichaidya tichaipfupfunyura komredzi imari yedu andidika ehe saka motoona kuti mapindirana zvenyina gumbura kana makangwara madzibaba chombo motoita madzibaba vozi kujeri kunoda kuita madzibaba vozi kwangu ati harijairike ehe dzirwai zvenyu flow inodziya ehe nemagumbeza akakwakwashara netsvina anodziya komredi ehe ramai muri mota yekudzai kuti gadzirisai majeri komredi itai zvakati zvakati muchifunga kuti pamwe ah no vanhu vari kupenga ndika chimbopinda imomo ende pamberi nemikomredi idhi nekusunga sungai kana nezvitorobho sungai kana negavi chairo vese varofanira kusungwa vanhu ngavasungwe ehe mari dzedu tiri kudzitora munhu wese akadya mari yedu tese tiri kuita sei tiri kuitora isusu varidzi vechi varidzi vemari andirika ehe imari dzedu saka iwa farirana izvenyu imomo muna nagumbura imomo muite zvamunoita zvese kana muda kutanga chechi imomo zviri kwamuri komure chombo unogona kuita madzibaba chombo murimo imomo kana kuita papa chombo kana profeti chombo zvese zvinobatsira andirika ehe aiwa isusu tiri kuno zvedu aiwa tiri kudzirwa tiri kuda kuvaka nyika yedu nyowani zvedu murimo imomo chinge chikutumirai tsamba chikudzai kuti taapapi tadai so tatora chiiti benzi tatora range rover tatora imba tatora yakliniki zvese tenge tichikupai maupdates murimo zvenyu komuredi aiwa no isusu nyika ise iri kufara komuredi chombo haa tiri kunakirwa tiri kuno zvedu isu tiri right vana vese vari right zvese mbudzi dzedu nehuku dzedu zvese zviri right tokupai maupdates komuredi musaatye maupdates tenge tichikupai rambai zvenyu murimo imomo haa its okay hakuna kana muri kuenda tinemi murimo zvenyu imomo komuredi tenge tirimo zvedu tichingokuunzirewo mandire nene murimo muzenyu muchifarikana zvenyu murimo imomo komuredi tatenda.